Steni. Mukuru. Uri munin'ina waDhani kana kuti uri mukoma? Ndini mukoma. Ndiwe mukoma. Kumba zviri kuzikanwa here izvi kana ndiwakakipa secret? Kana mai vake mubvunzo kuti abvunzwi kama amunhu mukuru ka. But zviri kutozikanwa here kuti nhingikirini? Pindura wega shamazi, ndinotaura zvisiri izvo panapa, pindura wega. Ona vanoona vane TikTok. Momzi vanotofolowa masini. Infe ndivanoita number 1 kulike because link richitongopostwa ka ndovatotanga kukandira. But kuri kunzi Dhana hapo papicture, iwewe waikwanisa kuzviita here zvikuita Dhani? Inene hayi ndorova masini aya. Ndindakatanga nemaskidzi ka saka ndoziva zvinhu zvebasa. Ndotomudza kuti ava Dhani apa pakanganisika apa apa ita. Ah, tikuri Hapana vanhu 500 pavangozongogarira munhu akangovatarisa ka. Zvisiri kuita. Tikura kuti nyaya yenhingikini hatisi kutaura zvemaskits apa, wavhara nemaskits apa, tikutaura nyaya kwete yemaskits. Ndozvandikutaura kuti zvebasa ndezvebasa, handiti? Eh. Tiza nyaya. Aiwa sha, tikuti zvoni handizvo, nyaya iyi yapfurikidza kumaskits kai. Eh, taratinzwa. Dhana ari kuti achapiwa mari yekunoroora namadha. Eh. Eh. Saka Dhani mai manje anenge akuita se akunobvisa, saka ndozvandikuti nyaya iri kuzikanwa here? Ah, zvinhu hazvingoitwe pasina pasiri kuzikanwa ka. KB, ukaita bhebhi rako unoudza mufesi wako, handiti? Uyu mufesi wake achakutoudza mufesi wake. Ona. Saka hapana paanonge achaza plus anenge atoripo palive moms, I think papa. Vanenge achitozvinzwa. Oh, saka madha Alright. anotombotengera moms magunanzi? Ah, hatizota zvakawanda zvinoitwa nama. Mother, mother vanenge vatoo mai vedu. Ona. Vanotichengeta mother. Yes. Oh, saka ndosaka ndati tikabvisa Dhani papicture, iwo futi unogona kungopinda. Zviri zvebasa ka, zviri zvebasa tinoita basa. Aiwa, kwete zvebasa. Aiwa, alright, imi munyazoziva kuti Dhani mufana wangu, handiti? Aa, tikureva kuti tamubvisa, haanambobvira atombolinka navo, iwo Haana bvira wangodzimana navo. Zvobuda zvinhu tinorowa tinotokontinya. Saka Kana Dhani kunzi wacho kukontinya. andori kuona kuti mukoma Au. watembeka. Oh. Ndo zvandachitaka kuti zviri zvebasa tinoita, but zvekunzi ini namadha tidaiso akana. Alright. Zvebasa tinorova basa. Chinzi Alright. irikaitonzi steni wamadha, hatitadzi kurova basa kana masina yakadai. Alright, tomboti waona mumwe munhu asiri madha akaita